Chii chinonzi body count? Pavidhio inoi handisi kuda kutuka kana kushora munhu, nekuti ndoziva kuti pane vanonga vakutomhanyira kuda kudhifenda. Hanzi anyumwa berende rake. Inini ndoda kungotsanangura zvinorehwa neshoko rekuti body count. Body count zvinoreva nhamba yevanhu vakarara nemunhu, kana kuti nhamba yevanhu vaukarara navo, kwete nhamba yevanhu vaukadanana navo. Nekuti munhu anogona kunge akadanana nevanhu 10, asi body count yake inonga yakutosvika kuma 52 kana kudarika, nenyaya yekuti mazuva ano kune yamuri kuti casual sex kana kuti ma one night stand, ekuti vanhu vanogona kurara vese vasingadanane, zvekungokumbirana, vongowirirana, votongopanana zvakadaro. Body count yemukomana nemusikana dzinosiyana here kana kuti yemurume neyemukadzi? Body count idzi hadzisiyani, asi chadzinoita ndechekuti dzinokwira zvakasiyana. Yemusikana inokwira faster yozodzikama pava paya, yemukomana inokwira low, asi inozoramba iri consistent kwenguva yakareba. Pana pandoshandisa muenzaniso wevasikana vanohura. Handisida kushora vasikana vakadzikama vakazvibata, nekuti variko vasikana vakadzikama vasingaiti zvechipfambi. Inini muenzaniso wangu ndoda kushandisa musikana anoita zvechihure kana kuti asingazvibati. Kuti musikana akatanga kuita zvechihure aine makore 15 obva afamba nemujolo kusvika pamakore 26 kana kuti 27 akuda kuroorwa, handitika mukomana haakwanisi kufamba nepesi iyoyo, nekuti patime iyoyo anenge achiita zvechikoro, haasati ane mari, haasati ane swegi, haana kana motikari, anenge asina maresources ekuti aite vasikana vakawanda. Kana achitowanza ari kuchikoro, maybe anenge aine vasikana 4 chete. Asi musikana asina kuzvibata asi akanaka, aine chimiro chakanaka, anogona kuita vakomana 13-14 ari kuchikoro. Kozoitawo vanenge vachingobhadhariswa vachirova vachienda vasingatombodanani nemusikana iyeye. Asi chinozoita manje vakomana kana kuti varume ndechekuti pavanorora havachamiri, vanenge vakukavhira gepe rarai, akuramba achingoita kusvika ku45-60 years. Nepo musikana anonga akasozvisiya kudhara kuma 28-29 paanongoroorwa obva atongodzikama. Asi kana zvakanzi pari kuitwa makompetisheni, ponzi paiswa miriyoni raiswa apa, zvonzi mukomana nemusikana ngavamire apa, atanga kuita body count yapinda mu100 kana kuti atanga kuita body count yapinda mu1000 ari kutora miliyoni. Vakomana havambofi vakamira nevasikana padhiri rekuwanza body count, ende gepi iroro vasikana ndo vanodominata. Rega ndikudze nei, chinenge chichingodiwa pamusikana kuita chimiro chakanaka chamunoti kubatana, kana kuti munhu ari sex, ari attractive panyaya dzebonde. Obva angopfeka zvisina kutsiga, otanga kuposta mavhidhiyo akashama pasocial media, achifamba akapfeka hembe idzodzo mutauni. Saka chene chaanenge akungota ndechekuti munhu wese angomukumbira nhamba kana kuti munhu wese angomupfimba anenge akungopa. Chinongodiwa paari kuratidza kuti ari loose. Wese akazotoenda kutouchline anogona kutoswera atoone 18 kana 25 pazuva. Nepo kusaidhi remukomana manje uri kuda kutombopfimba, uri kuda kutombobhilivhisa apa, uri kuda kutombobuda mari futi yekuenda kumaloji kana kuti kudii. Saka kumusikana anotogeina achiwedzera body count, anenge achitogeina mapresent, achitogeina mari, asi kumukomana anenge achitoluza kuti awedzere body count yake. Tozoya futi pekuti vanhu vacho vatounganidzwa kudhara, hapana mari iri kushanda. Mukomana amiswa nevasikana vake 100 kana kuti 1000, musikana omiswa nevakomana vake 100 kana kuti 1000. Still vakomana vanongorohwa pachigemu chacho, nekuti murume akangorohwa 5 kana kuti 7 round akasimba, atopera simba, akangorasa mbeu zvatovharana. Asi musikana anokwanisa kuvasiya vese vachingopinda, achingozorera lubrication chete, Saka namba yake inokwanisa kana kudarika 50 pazuva. Saka vakomana havakwanisi kubhita vasikana pa body count when it comes to time kana kuti faster. Sorry henyu ndakuenda off topic, ndakutaura zvimwe zvinhu zvisingafaniri kutaurwa, asi I hope manzwisisa kuti chinorehwa nebody count chii. Kana munhu achibvunza kuti body count yako ichii, arungobvunza kuti wakarara nevanhu vangani. Nhamba yevanhu vakarara nemunhu ndo chinhu chinonzi body count. Wedhi rechishona hangu runoreva body count inini hangu handiriziye. Kana paine anoriziya ngaatiudzewo mucomment section. Maita basa nekuteerera. Ndovimba Madzidza. Mosubscribewo kana paine chamadzidza.